guys, welcome to Tifefas TV. We are back again with latest gossip. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pasocial media. As you all know, pane picture levels dziri kutenderera pasocial media asina kupfeka. Asi levels azoenda paInstagram yake akanokumbira ruregerero. This is what he wrote. Anyora kuti I would like to apologize to my fans, my family, my bosses nevanyarikane. Please forgive me. Maoneswa zvinhu zvakadai. I'm very sorry. I'm not going to blame anyone but myself. Akauya akati I promise you will never see such things. I'm sorry. Akati my Samsung S21 was stolen per blues nezuro after a small fight, so these were in my phone. Ndozvataurwa nalevels. Asi vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana pamusoro penyaya yacho. Vamwe vadedzera kuti aiwa iwe mufesi wedzikama wakutuwira nedhirama S21 ratove dhirama zvabva nepi. Isusu chingoti ungoapologize kuti tatiudze nezve-S21 ndozvazva kutaurwa nevanhu. Vamwe vati zvese zvokuti foni yako yakabiwa it's unnecessary, hatina basa nazvo izvo. Aripo mumwe munhu anyora kuti I can't get over shena yandaona unotoshaya kuti zvabva nepi. Munhu aitotaurira papicture relevels rakabuda nezuro asina kupfeka rudedzera kuti papa ine imwe shena isina kumira zvakanaka. Asi yelevels ati hapana munhu andinoblema, ndozviblema because ndakazvitora. Vamwe vanhu vakati ndosekera Holy 10 achiti Zim Denzel is dead. Vakutoshaya zvokuita ine zvavakutora mapictures asina kana nebasa rose. Vamwe vakati it's not like manudes anoshamisira and stuff, hatina basa nazvo izvo. Dzikama iwe mufesi iwe. So ndonyaya yanga ndaona nayo guys, ndichikokudzai kuti chii chaitika nezvekuti chii chiri kuitika. Levels azoya akataura achiti I'm apologizing pane zvese zvaitika. Asi vanhu vakawanda vataurawo vachidedzera kuti aiwa dzikama iwe mufesi iwe, nyange ukaapologize but mapictures achona ticharamba tichiaona ende tiri kungoaona. Iwe unombotorere mapictures akadaiwo chimbomira nyaya yekutiudza kuti S21 yangu chichi yakabiwa ndiri kublues. Izvo hazvina basa. Iwe wanga ungofanira kungotaura nyaya yako kuti I'm sorry and so. Saka vanhu vaitaura kuti aiwa iwe newe uchiri kubhaiza uchiri mwana mudiki, wai uchitora mapictures uchibudisa bhodhi yako yese. Dai zvari zvitori nani wakangotora kuzasi kwacho kwakangoonekera Bhosvo chete. Wanga uchagona kuramba uchiti handisi. Manje nezviproblem ndekuti uri kuonekera muri wese. Saka it's hard kuti urambe kuti ndiwe kana kuti hausi. Vamwe vadedzera kuti chinopuwa ndechekuti zvozoonekwa nomusikana wako iye asati ariona picture racho. Thank you so much.